Madokwani wangu mfana chaye yutman murikuita sei pedu paya boy remadokwani. Yes aya sauro mkomo wangu wede msei inzwa mdhara kagenbo kutomokera ne freestyle makusenisena anaya. Yes aya ndakapinda nepambari ndakaona chimoko chakandiudza ndoda zita rako kuzoti voice rako rinonditamboko saka ndoda timbodanana kukaramba ndakati no upunduruma bhosa zvese zvanga zviri bo kakaungana sekanongoma apetito ndikati ndoda kwenda newe DZ4 kakanditi handinyare kuchahura zvepamoyo handikaya madoko wani chuno changu ndivate kwese kwaunoda neni hande saka semurasta ndakazvidhabhula ndikaona fasta zvakumboda kuenda pakawanda kachimboko ndombokavhurira rimwe chapta. Oyo madokwana hauriko mfana wangu saka boy here. Semuodi baba kondine kazhetika mukoma. Usadarozve nhai kamadokwana ko vanhu vane mazhetika ndo vatinotoda makusenisena anaye waiziya. Tinogona kutodokerwa katarova mazheti tikapedzisira takutodya ngeke panapa waibata mfana wangu. Iwe mdhara ukubva wataura uchidaidzira udonzwikwa nani kwesititu panapa indava kanune ngudzi muradha wewe izi kana madokwana asi madya mastadhi rekuseniseni kunoku ko wagwani madokwana. Ko muradha ndakazokudzera ndakaitanika mwana kaikaya. Madokwana hamusi makusanganisa nyaya here mimi handiti manga muchiti mune zheti here saka taurai zhetika mumbosiyana nezvekutaura zvevazukuru izvi. Ndokulai naye manje mira ndingopedza kasauro kukulai nenyenda ndichikulai naye. Mwana wayo mdhara ndakamita yese zvoti ndakaona ane mumwe mufesika handitombofi ndakarwadziwa ndichongozoti uyu tsagwe ari kudya marutsi angu kunzwa mufana wangu. Ko wagwani makamita seko mwana madokwana. Handiti kwaiva nebhasha here mudhara apa mwana akangori kanaya kwandiri kazvanzi oshaziya titambe apa kari wachunira here kuti let's do it again. Mudhara mwana ndakamukanya ndati roga chiko we zvese mudhara zvokuti aimshuwa mwana pakazobuda mudhanzi momoka haanga ane nhumbu chete makuru wani. Saka uriko madokwana saka watune zheti rakamira seko nemufana wangu. Ona timuradha onaika ndine simbi yandine yamwana yandoda kuti pinyore tokunotongoita masororo kusenisene kuno kusauro. Iri kupiko simbi yacho madokwana? Irimo mugibho musauro but asimbi yasida kuburitswa zvichitsaga maiziya tofanira kurera dhiri racho pasi nevhu waiziya bhozi totsva mukoma wangu takaita matuzi. Ingawani unozviziya kuti tisuka mazheti master patitonazinga madokwana endaka kuna Cameroon kuflyover ukoko. In-fact kungobva kapanako pakabhana golf complex yacho yese kakunosvika kuflyover ukoko ngovhunza kuti chikombera munhu akaita sei unongorwa chinzi aiwa chikombera munhu muhombe. Zvekudaro resauro asi ndimi timu rererairowa umwe pabomba pai nepajumbo bhozi amuradha nguva akamborohwa bundipo paika akadidza mhere rodhesi akatarisa paangaina mhodza vakarohwa bundu rese remadomasi gaya. Maya madokwana nini handirowe homwe kawaiziya isusu tinokulaina banga kakusvikira wanzwa izwika richikuudza kuti buritsa masinhu upe mukomana rowe pasi waiziya. Saka bho pazheti risauro kandimi munhu chaichai ari kudiwa saka onai kasauro mugibhi mangu mukwambo mune sindi rekubika machipsi rarege riya riyafraya ndakarinyundura nezuro ririmomo ko mudhara kadhistem takanovhara diki dzese paipai takanovhura hombe ukunzwa mufana wangu. Usadaro zveka madokwana ukurevera kuti mushini uyo unokanga rashini nemachipsi wakautsara here madokwana? Kandoni yacho natutore nezvaiyoyo sauro sini ndakatongonosvikira mudheni memukuru paipai ndakatongonorinyundura ndakanorova candigeti same time saka tsvagai bhaya mukuru ndikuda mari zvekudaro. Bho madokwana haishateka mufana wangu saka iwe uri kuedza kuti waizotaura mhosva yako senyaya here panapa mufana wangu. Mukuti iko sauro taurai kuti ndiani akafarira sini richingoti dhadha masini ada kunge tukachikasikirwa yamaiziya plus inini kamavhu ndanga ndiri murungu ane tsitsi zvekudaro kana mazogara so rigatidai so sini rakatengwa nditi tongoti rakatengwa kana ne$40 imimi mudhara ndichanokupai 3000 bondi mukoma wako makaenda gai 3000 bondi pamunhu wembanje mudhara imimi kama kangwanambangidzengi 800 bondi chidodo chachiya makanotenga maziseuku kwagaro makanorara nematobho saka wede mse. Bambiki muri kuona kunge mutotaura netsaga handitika panapa ndakutofonera rege izvozvi ndimudze kuti mbavha yako ndaibata yakaba mushini wako ndrambokuratidza kuti ini newe ndiani muhombe mufana wangu waiziya. Sauro musadaro kani mukoma inzwai muradha. Handina kana wani chinhu chandinoteerera chaunotaura iwe mufana wangu wazvinzwaka inzwai bamudikika ndakutofonera rege izvozvi zvikai zvauye ende rege aitotaura kuti munhu akaba mushini wangu ka akaba futi nebundu rakawandisa ka 500 US saka aiwa aregedza ndiburitse foni ndimufonere mukomana pachine nguva ka saka matonyura pamudiki dhondi wari. Mukoma musadaro mukoma oright kwacho toita hafu pasini rachona maiziya ini handana mari andakatoromba marege nini sauri. Iwe mfanayo putseki mani putseki wazvinzwaka inzwai unzweka yutimani sini rikairi ndakutoritoraka
ende ndinika ndichaziva kuti ndichanoritengesera kupi. Iwe weka gara wafamba-famba ka otherwise ukaita nharo kandiri kufonera mukomana. Saka rovai pasi madoko wani. Iya mukoma. Alright, burisai sindi racho undipe gibe ngura. Gibe rekuita sei kwacho kuseki maniwe. Siya masini yese rova pasi izvozvizvi. Rova pasi tione. Rwaezva. Amai tanyura pasheti. Hello my African brothers and African sisters. Ndauyawo kane nyaya yangu kaya kanaka kune vese vanoda kutumira mari kuZimbabwe. Mama Money kayauya kuzorerutsa mitoro yenyu. Registai Mama Money kamutumire mari abroad nemitengo yakaderera. Batai kaShepherd agent wedu kawe Mama Money achakudza izvizere pane zvamunoda kuziva pakushandisa Mama Money. Namba dzake kadziri pa screen apo dzinoti +276 938 73076. Mukamuisira WhatsApp message ka anobva angokupindurai okubatsirai. Ndine imwe nyaya huru kwazvo kavadekani. Tave kukwanisa kukubatsirai kuvhura ma-FNB accounts kune avo vari kumativi manhaka enyika vanosanganisira South Africa, UK kana imoka muZimbabwe. Tinotanga katakuitira company registration yako zvakanakisisa uye tinongoda passport chete iri valid. Tokuitira kapasina permit. Tapedza kakukurejistera company yako tinobva takuvhurira FNB account inenge iri linked necompany yako iyoyoyo. Kuti munzwe zvizereka, batai futi agent wedu kaShepherd pasame number iyoyo inoti +276 938 73076. We thank you all for your continued support. Asante sana.